kusira kuti munhu kana ukafa anorudziko kwani kwenyu ndozvazvorevo iwo katendeusa nemukadzi kana umufundisi iwo uri refugee inda ikoko uri muenzi semuri kuti mukadzi akatendeutsa murume anenge ari refugee uri refugee because kuti iwo uri mutogwa kurudziko kwausiko kwako iwo atevera zvisi ikuwanana inzvimbo yekuti muwane magariro hazvirevi kuti waane rudzi nemukadzi that's why mukadzi akafa unomuripa nyange wakaroora nenzira isiyo unomuripa iwe hauzi rudzi hazi mwana wako. Zvino kana mukadzi achida kuti uende kuchechi saka anofana kuita sei? Kutendeusa bhudhi vake nanababa verudziko kwavo vaende kuchechi vaende kudenga ize group rekwavo kwete group rekumba kwangu hazvigona. Indiri mutogwa kumba kwavo ndikaenda kumba kwavo ndinobushira ndikaenda kumba kwavo ndoita sei ndinobingisiwa ndiri muruenzi kumba kwavo handitendeusi nemukadzi ukatendeusa nemukadzi wakapusa ndokunzi kudhisiwa. Pofu. Mina angidliswa umfazi. Mina umtupo wetu. Katsa kandidlisa ndinofa. Indorutsa. Inini ndinofa. Indorutsa. Indorutsa everyday. Ukungifakela kupela ukuthi mukadzi mwe ndakaramba goti indikaramba ini vakadzi vandakawana ini ndine 7 vana ndiye 4. Baba akatutsa. Umwe mukadzi vanomuziva ndakamboona vakadzi 2 one time akandidlisa ndakarutsa 2 days nchirutsa ndikamudza shamari panapa ndipedza kurutsa uri umwe akaita chihura ndikapiswa ro kugosuku nemwe munhu kundakandiwa moto pamariri mukadzi wangu aihura nemwe mukadzi saka vari vose ndisingazvizivi ndiri kubasa ndaido vakandiri kumberi kwedhadha yavo ndichive maweekends mukadzi kahandisipo ndazibasa rani rake uya murume ndobva andipisa unesondozova zvoita mukadzi wangu kune murume unofarira mukadzi kuti ngaure ambozvona kubeo murume anambomusungisa ndakamuti ini amara handikusungisa ini ndogona kuzvirapa ndobva ndoda kubvunza mudara handizivi chatira ane mwana akaambowanikwa asi ndakabvunza vanhu kanzi akawanikwa kukwana pavari asi mukadzi haana kuti amwana anonza saka ndairiziva asina kanga ndo pandakandiwa moto nchibva ndabuda moto ndakapiwa view yandakapiwa achimira apa pamberi kwangu apa kanzi inda unotora mushonga unoti kwete mushonga ndakarapa nebhonzo apo usudatischevo 1 week ndandadopora kwasara apa 21 days ndakwasara apo kupesera zvinenge zvakaitika mai manje hazvina 2 years ndakatsva kusvika uku kandiwa moto so ndandine shoti hembe yakada seya senzeri chijaketi icho ndozvandakapfeka ndinobva kudoro ndivanaika nepamarira hana kuziva ndichakandiwa moto ndakatsva zvosirisa kudeso musiriso 21 days ndandapora ndazvirapa nemushonga wechikaranga nebhonzo tora bhonzo kuya so ronopora baba ukaisa panovovonzo bonzo ukona ufana chile ini hopeka ndikarota hope ndo dzandoteredzera chile last week kunodeswa moto kumagross up akadhakwa nehoti akabandikandira pamoto akatswa achasuka aiwa kana akasika pana manje kwanzi derere ka aiwa iwe zvana wena ndipinqisa sesibile lapha ndithi vamwe vanogona kusvora sokuti ndoroya ndiroyi ndobatsira sure unotora bhonzo kana ibvi rika remhuka remudongo rero wopisa wokuya bhonzo remhuka nyangwe remwombe wokuya so voita powder woisa basa munhu akasvika anokudzati hauna kutsvaka kutaanozati ani madzako asiogwadziwa panamo mushonga iwe chero mazhinji emiti anorapa zvogwadza but ngoti chete vanhu vajara midzi ndo mushonga wakaipa midzi wakaipa kwanzi even mafruits kudla so ndo shiti mashizha kumbu mafruits aita katwa valeka fara mbuya hapa pele kesiko emdara but mafruits kudya kuita lubo mtu anavunza kuno mutu unomera so valume lapha ke uchela badala hayi wethu tawusiyana rega limbovunza lapha
aiwa pane nyaya yedu yatataura pano iwa wena ndatini pane miti yandambotaura kuti pane miti indoda 1 2 3 ndikambokumirira rero ndawofunga kuti zvandaita zvishandi pane chimwe chimuti so choti chikamera so inoita mashasi mbambaira so midzi yacho inova stereki